Nhasi masikati pane kombi yabva kuGokwe Center inoenda nekuChemowa through maplaza nekuChemagora then yozonobudira kuChemowa. So pane varume 2 vapinda mukombi imomo vachiti vari kunoisa mawindo kucheve kuchikoro. Vanotozikanwa ndopaGreen Diamond paya vanoita zvemaglazi vaya. So kombi yasvika pachirwizi chekutanga apa yanyura mujecha. For a long time vanhu vachitraya kuda kuibuditsa, but one wevarume ava abva ipapo akangoita kunge ari kuenda kusango ndokubva arova. Then kombi yabuda, vanhu vakutanga kutsvaga kuti ko umwe watinaye ari kupi. Same time iyoyo ndobva vanzwa vana vanga vachigeza pachirwizi ichocho nechekumberi vachiuya vachichema vachiti pane munhu auya akatora mwana panapa atiza naye. So vanhu ndobva vatanga kuteera nerwizi ndokubva vanoona munhu yauya anga atouraya mwana uyauya. So amboda kutiza vamudzingirira.